Hi guys, welcome back again to our channel. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pasocial media nemumastreets. As you all know, Panganai akatuka baba Harare achiti ndoda kuona mapictures album launch. Saka baba Harare vazopindurawo naivo neyavo Diss vachiti I thought Passion Java anoporofita. Ngei asina kuona crowd rangu pamweya, ndo zvataurwa nababa Harare. Anzi kana ari muprofita wemashuwa sei asina kuona kuti crowd yangu yanga yakamira sei pamweya. Vakanyora kuti baba Harare ava vanhu vakauya kuzobhadhara kundiona. Vakanyora kuti thank you very much GT family for always showing up and showing out. Ndo zvakataurwa nababa Harare, ndo zvavakanyora, of which vanhu vakauyawo vakanyorawo pazasi vakanyora kuti musaite basa naPanganai vachireva Passion Java anzi anonwa mapiritsi embwa. Ndo zvakataurwa nemumwe munhu. Mumwe akauya akati Passion Java see people they paid. Zviri kunzi tarisawo nevanhu vakabhadhara ma20 nema10 user, kwete vakauya kwako vakauya mahara. Ndo zvataurwa nevanhu. Vamwe vakati Java ingozi yebenzi haipere kuripa, siyanai naye. Ndo zvataurwa nemumwe munhu. Anzi ingozi yebenzi isingaperi kuripa. Ndo zvataurwa nemumwe munhu akati mweya waJava uyu mweya wetsvina, hapana kuprofita kuriko. Vamwe vakauya vakati keep up the good work. Vamwe vakauya vakanyora kuti I think he wanted to say that paitaura matongues aya anenge echichina. Anzi pamwe ndo zvaida kutaurwa naJava kuti aiwa ndaona kwazara vanhu chichi. Ndo zvachitaurwa nevanhu. Vamwe vakauya vakati super proud to be part of the Zim Giant launch. Vamwe vakauya vakati awesome performance citizens. Vanhu vakawanda vanga vachiti congratulations kuna baba Harare. Vamwe vati thank you baba Harare for encouraging youth to register to vote, siyanai naPanganai. Vamwe vakati if it was not street kids who attended Java show for free then who. Vamwe vakati keep up the good work. Vamwe vakati nhasi Java anorara akapfeka bucket mumusoro. Vamwe vakati we love you GT family. Vamwe vakati baba Harare now an entertainer, good performance. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel.